ini ndoitwa kansela Gonda Zichanaka Mutambanashe. Takarwa wati 17 Mutare district council in Mutare West constituency. Tine mufaro mukuru kuzwara nhasi kugashire chikafu chabve kuhurumende chauye kuti chizobatsiridze vanhu vari kushaya. Chirongwa ichi chasvike munguva yakanakisisa chaizvo nekuti misha mizhinji yakanga yazwira ngenzara. Chekutanga tinoti hurumende ichiuya takaunganidzane sevanhu semavillages ikanga ine selection criteria yatakanga tichishandisa kuona kuti ngechipi ngeyupi misha tinotanga kuitsepa pekutangisisa. Saka takaenda kuona kuti nemisha ine machild headed sina vabereki vanotungamira kuti vari kumachild headed kuti vabereki vavo vakashayika asi vaine cheuwiri chinofutere kumashure kwavo. Saka ndiye takatangisisa nazvo touye kune vakwegura vasikachakwanisi kufamba, vamwe vabereki vane zvirema zvemumamisha mavo kuti vachisiye chirema chiende korikicha panonetsa. Saka ndo misha yatakatanga nayo tozodzike kuende kune vakashayikirwa kandi vamwe vanhu vane misha yakakuri vane mhuri dzakawandisisa dzakakurisa dzekuti mhuri yavo yainayo vari kutadza kuiriritira. Ndo macriteria atakashandisa iwo pachona takazopedzisira tauti no imweni misha muri kuona mamiriro yakaita zuwa rapisa. Saka ngatichibatsire iyi kuti unopinda chigare kukona riri uko kuti kana pakuira nechikafu kuridzana nhaurwa nyaya yenzara chidzikira. Asi tinokurudzira vanhu vacho munharaunda macho kuti kunyange zvakadaro hurumende iri kutibatsire kudai mvura yakapoti naya mazuva mairi matatu apfuura ngatisagarire maoko mvura ngaishande simai zvinhu zvinokasikira kuti vanhu vanoita sei vanhu. Asi chirongwa chehurumende chasvike panguva yachikakodzera chaizvo chaizvo. Saka naizvozvo tinoti kutendei chaizvo kuti dai zvabvira chirongwa chipararire mumawadzi ese maconstituency ese muZimbabwe kuti pese petiri kuzwa ngenyaya yenzara hapana pari kuzi kune nzvimbo ichiri green dzese dzakarekodwe pared meaning kuti zvinhu zvakadini zvakaipa. Saka naizvozvo doti kutendei chaizvo Department of Social Services kuti kunzire zvinhu ndikotinakidza chimwe chacho chatibatsira zvakanyanyisa ngechekuti vabereki vari kupuwe zvinhu machena. Hakuna munhu ari kubatariswe transport pachena. Toda kutenda president wedu baba Mnangagwa nokutirangarira kwawaita neprogramu yefood aid kunoku kuMutare West matiri muno tiri mutakarwa ward 17 village yatiri panonzi Papaloa village. Ndofunga murungozwa wabereki vari kufara kana imisa MP weMutare West constituency tiri kufara nekurangarirwa kwataitwa nehurumende yaComrade ED Mnangagwa nechikafu kuno kuMutare West constituency tiri muregion 4 and 5 hakuna imvura uyezve zvirimwa zvedu nekunetsa kwakaita mvura vakasima wacho zvakaita zvishoma, mvura yakanaka zombonai yakaita shoma, saka zvizhinji zvakatsva kuno hakutonai mvura yakawanda. Tanga tiri munzara asi nokuda kwefood aid yataunzwa naPresident ED Mnangagwa tiri kutenda, tiri kufara kuti taane chikafu. Mazuva aperawo zvichemo zvazviri kuwanda, vanhu vari kurara nenzara, tichitenderera tichisangana navo tichibatsirana apo napo. Asi kuuya kwaita programu yehurumende yaPresident ED Mnangagwa toda kuitenda nekuti vanhu vese vari kufara. Kufunga sezvo muri kuona panapa mhuri dziri kuseka, mhuri dziri kufara kuti aiwa president wedu watitira zvakanaka, watipa chikafu, ende tinozvigamuchira izvozvo kuno kuMutare West tiri kufara neprogramu yechikafu yataunzwa naPresident wedu waMnangagwa. Amunakarwa kufara minda yedu yakashata pachikafu maliki kukuwe chibage asingazvika kutotutsire kuti amweni asi
tiri kundorya tega amuna chiro bamaminda namwe izvo zvitosvika tiri kupaurira kuti amazi kutamira